tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichiimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichiimba zvekare kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zverapsodi zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Haleluya. Ndinoimba zvekare kuti makagona kutibata pashumiro yatakava nayo namufudzi Chris. Svondo rapera vachitizivisa pamusoro shoko remwedzi uno wachivabvu, wakatitaurira kuti mwedzi wekukunda, kwanzi tiri kukunda zvinhu zvose zvatiri kusangana nazvo. Saka ndoshoko raunofanira kufamba naro, ndoshoko raunofanira kumira naro. Chirega kuzviona uchikurirwa, chirega kuzviona uchikundikana, chitanga kuzviona uchikurira zvinhu zvaunosangana nazvo. Kuda hausi kunzwa zvakanaka, uri kurwara, zvione uchikurira urwere ihwohwo, zvione uchikurira matambudziko iwayo. Kuda une mabasa uri kuda kuita, hausi kunyatsoziva kuti uchabudirira paari here, zvione uchibudirira uchikunda. Kuda pane zvinhu zviri kukurwisa mukati meupenyu hwako, zvione uchikurira zvinhu izvozvo, nokuti mwedzi wekukunda. Tiri kukurira zvinhu zvose zvatiri kusangana nazvo. Hazvina basa kuti chii chatinosangana nacho, tinochikurira chete. Haleluya. Kwanzi chinhu chose chose chakazvarwa naMwari, chipi chose zvacho chinokurira nyika ino. Haugoni kukurirwa, hapana chinogona kukurira. Kwanzi mukuru wacho ndiye anogara mauri, akakura kudarika uyo ari munyika, saka wakatokunda nechekare. Bhaibheri rinotaura zvekare kwai tinotenda Mwari ngavatendwe vanotipa kukunda, vanotikundisa nguva dzose. Ndoupenyu hwatorarama. Zvino mumwedzi uno kukunda uku ndochinhu chauchanyanya kuona kudarika zvimwe zvinhu zvose. Chizviona uchikurira zvinhu, saka zvione uchikurira. Kureva kuti mwedzi unofanira kunge wakafara, nokuti hapana chinhu chiri kuzokuwisira pasi, hapana chinhu chiri kuzokukurira. Mwedzi unofanira kunge wakafara, mwedzi unofanira kupemberera. Chirega kugara wakasuwa uchinetseka uchidemba kuti aiwa, chigara wakafara, nokuti uri kukunda, uri kukurira zvinhu zvaunosangana nazvo, uri kubudirira pane zvose zvaunoita. Haleluya. Haleluya. Asi toda kuti titarise muchidzidzo chedu chatinacho cherapsodi chanhasi. Kwanzi usava nezvigumbu. Usava nezvigumbu. vaEfeso 4:31 chete. Kwaibvisirai kure hasha dzose, kutsamwa, mwoyo wakashata, mabopoto, mashoko akashata neutsinye. Kwaibvisirai kure. Zvibvisirei kure. Usangozviona uchigumbukira vanhu, ungoramba wakangodaro. Zvibvisire kure. Kwanzi Mweya Mutsvene vane zvavanotiraira. Vakashandisa Pauro kuzvitaura. Tinozviverenga mutsamba yekutanga kuvaKorinde 14:20. Inoti, hama dzangu, musava vacheche pakunzwisisa kwenyu. Zviri nani muve vacheche pamabasa akaipa, asi muchinzwisisa zvinhu sevarume. Vacheche havana utsinye, havachengeti zvigumbu, mwoyo yavo yakachena. Mwari vanoda kuti tive vanhu vakadai. Haleluya. Panzi yambiro iyi tinoipiwa zvekare
muna Vakorose 3:7 inoti, zvekare mubvisewo zvinhu izvi zvinoti hasha, kutsamwa, utsinye, kumhura Mwari nekushandisa miromo yenyu kutaura zvinonyadzisa. Haleluya. Kwai zvinhu zvose izvi zvinodyidzana, ndiko kusaka zvakanyorwa pamwe chete kudai. Saka zvibvisirei kure. Kwai kuchengeta zvigumbu hakuna kunaka. Kunoita kuti uite zvinhu zvisina kunaka. Kunoitawo kuti utaure mashoko asina kunaka. Saka usachengeta zvigumbu. Kune vakawanda vakagumbuka vakabva vanotanga mabasa matsva. Vamwe vakatotanga masangano evatsvene nenzira iyi. Vamwe vakatovhura machechi nokuda kwokuti vanga vagumbuka. Danga ane sangano ranga achipinda akagumbuka, haana kufarira zvinhu zvaiitwa imomo, zvikamugumbura. Kuda haana kubatwa zvakanaka, kunyanya kazhinji kacho kuda haana kubatwa zvakanaka, kana kuti anofunga kuti haana kubatwa nenzira yaaitarisira yaaida. Havana kumupa chigaro chokumberi. Pavaiita mabasa avo vaimusiya. Havana kumuita sachigaro pamabasa okuvaka. Havana kumubvumira kuparidza. Haleluya. Ndorangarira ndichinzwa mumwe mushumiri, muparidzi, achinetseka saizvozvo, achiti wakanga ari mune rimwe sangano achibetsera imomo. Sangano iro ranga rine mufudzi waranga rinaro. Iye anga ari mutevedzeri wacho achibatsira arimo, achitaura kuti wakaita makore anodarika 10 arimo, asi wakangoparidziswa kamwe chete. Saka aigara akazvitaura achitaridza kuti wanga asina kuzvifarira chose, kuti makore anodarika 10 asi ndakangoparidziswa kamwe chete. Haleluya. Ndokugumbukira izvozvo ndounotanga zvakewo. Haleluya. Saka kwanzi ukange une zvigumbu unopedzisira wakuita zvinhu zvisina kunaka. Mwari havagamuchiri mabasa akadai. Havadi zvinhu zvinotangira pakutsamwa kana pazvigumbu. Jesu vakatombotaura pamusoro peizvi. Tinoverenga mashoko avo muna Matiyo 23:29. Vakati, ndinokunzwirai imi vanyori, ndinokunzwirai imi vaFarisi, nokuti muri vanyengeri, makafanana nemarinda anenge akagadzirwa zvakanaka kunze, asi mukati akazara mafupa evakafa netsvina yakasiyana siyana. Kwai zvigumbu hazvina kunaka, hasha hadzina kunaka, kutsamwa hakuna kunaka, ruvengo rwakashata, godo rakashata. Zvinhu zvose izvi zvinokanganisa munhu, zvinomutuma kuita zvinhu zvisina kunaka. Mwari vanoda kuti tifarire vanhu. Ndizvo zvavanotarisira patiri. Farira vanhu. Izvozvo zvinoita kuti pasava nechaungatya. Zvinoita kuti ugone kutonga zvinhu. Rudo harutsvaki zvarwo, harunetsi kufadza, harupapariki, haruchengeti zvigumbu, harurangariri zvakaipa. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga mutsamba yokutanga kuvaKorinde 13:5. Haleluya. Saka kwanzi farira vanhu. Iva munhu anofarira vanhu. Ndinonakirwa zvikuru neshoko rokuti kufarira vanhu. Haleluya. Uye ndinowanzoda kunyanya kurishandisa kudarika shoko rokuti kuda vanhu. Kufarira munhu chinhu chakadzama. Kufarira munhu kureva kuti unofara nezviri kuitika kwaari, unomufarira. Haleluya. Kureva kuti haugumbuki kuti zviri kumufambira zvakanaka. Munhu anofarira munhu
anofara kwete nokuti iye afadzwa, asi nokuti munhu wacho iyeye afadzwa. Kana zvakakunakira, saka ndinofara newe. Bhaibheri rinoti kwai farai nevanofara, farirai vanhu, vafarire. Ukaona zvichimufambira zvakanaka, mufarire, fara naye, fara wakamumiririra. Unofanira kufara sezvinonzi zvaitirwa iwe, ndokufarira munhu. Kufarira munhu zvinoreva kuti munhu iyeye akawana chinhu chakanaka, iwe uchafara sezvinonzi ndiwe wachiwana chakanaka chacho. Ndokufarira munhu ikoko, ndokufarira munhu. Zvakasiyana nekuda munhu. Kuda munhu zvinonyanya kureva kuti iwewe unomukoshesa nekuda kwezvaari kwauri, iwe zvaunowana kwauri, unomuda. Ndinoda sadza risiro riri kubatsirwa newe, iwe ndiwe uri kubatsirwa naro. Ndinoda mvura haisiyo iri kubatsirwa newe, iwe ndiwe uri kubatsirwa nayo. Ndinoda uyo munhu, kureva kuti iwe ndiwe uri kubatsirwa naye munhu iyeye, ndosaka uchimuda nokuti ari kuita zvakanaka. Akange asisiri kuita zvakanaka, wasiyana naye. Kufarira kunosiyana naizvozvo. Kana ndichikufarira, zvinoreva kuti ndinofara nokuda kwezviri kuitika kwauri. Ukatenga mota, ndinofara ndakakumiririra, ndinokufarira. Ndinofara sezvinonzi mota yacho ndini ndaiwana. Ukachata, ndinofara sezvinonzi ndini ndachata. Handisari ndakagumbuka ndichiti wachatirei deno ndanga ndiri ndachata. Ukaona mari, ndinofara sezvinonzi mari iyo yauya kwandiri. Nyange ukasandipa imwe yacho, ndinotongofara, ndinokufarira, ndinofara ndakakumiririra. Haleluya. Saka kwanzi farira vanhu. Ndozvaunofanira kuita izvozvo, farira vanhu. Iva munhu anofarira vanhu. Usazongofara kana zvanaka kwako iwe. Farai nevanofara. Haleluya. Munhu anofarira vanhu akaona mumwe munhu zvinhu zvake zvisingafambi zvakanaka, anotonetseka sezvinonzi iye ndiye asiri kufambirwa zvakanaka. Kamuona achirwara haati tokowaro, anotorwawo kurwadziwa. Kwanzi Jesu vakadzisa izvozvo kuti vachiti tinofanira kwairangarirai nyangwe vakasungwa, muchiita sezvinonzi makasungwawo pamwe chete navo. Haleluya. Saka ndo upenyu hwaunofanira kurarama. Ndo shoko ratiri kudzidziswa. Saka seMukristu haungorarami nje une zvinhu zvausingafaniri kuita, une zvinhu zvausingatarisirwi kuita, une zvinhu zvaunofanira kubvisa upenyu hwako. Vamwe vanhu vanongorarama upenyu hwavo vachimbofunga kuti vanobvumirwa kuita zvese. Ndo zvatoona mazuva ano kune vamwe vaKristu vakawanda, vamwe vatsvene vakawanda, mukristu asi unoita upombwe. Haoni zvakashata kuita upombwe. Kuda uno musikana wake, kuda ndo wechidoko uno musikana wake, asati achata vatovata vose. Hazvifaniri kudaro. Kana kuti uno mudzimai wake, unonzi wakatorawo mumwe. Haleluya. Vamwe vanotoda kudhakwa, vamwe vanotoda kudii. Mumwe mukristu hake, asi sezvataurwa panapa, zvigumbu, hasha, godo, haufaniri kudaro. Zvibvise. Kwai zvinhu izvozvo ukaramba uchizvichengeta, zvinopedzisira zvakukuvadza. Nekufarira vanhu kwandachitaura uku, ndinoda manzwisisa tsananguro yandakupai kufarira munhu, kuti zvinorevei kufarira munhu. Ukaona uchiti mumwe munhu akawana chimwe chinhu chakanaka, panoita kamwe kamoyo kanogumbuka mauri, kakusafara mauri, ibva watomanyirira kugadzirisa. Nyange usinganzwi kuda kuti makorokoto ito, mhanya unoti makorokoto. Ukaramba uchidaro, akazorambika achidzoka. Haleluya. Taura manzwi akanaka kumunhu iyeye.
uchitaridza kuti uri kumufarira. Haleluya. Regai tinyengetere. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu. Nopa mbiri nekudzo kwamuri. Nokunamatai. Nokutendai nokuda kworudo rwenyu. Nokutendai nokuda kweshoko renyu rinotidzora, rinotipinza mukanaka, rinotitaridza famba nayo yatinofanira kurarama nayo. Nokunamatai nokukudzai muzita ramambo Jesu. Tichinyengeterera mumwe wandanamata naye. Tinamata kuti mweya wake ugone kubata nokunzwisisa iro shoko ramatidzidzisa irori. Muzita ramambo Jesu. Nokutendai ndivanyengeterera ndichiti mwedzi uno wose vanenge vachikurira zvose, vanokurira hasha, vanokurira zvigubhu zvose, godo, vanokurira zvose ruvengo, vanokurira nezita ramambo Jesu. Muzita raJesu ndichinyengeterera vasirunzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo, kuporeswa kwenyama yavo. Muzita ramambo Jesu ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka, makorokoto maita zvenyu. Asati tapedza kuti tiwane nguva yekumborumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Shure mazvo tichanamata nevasati vazvarwa patsva, saka toda kuti murambe muneso. Mwari vakuropafadzei. Tosangana zvekare musvondo rinouya. Amen. Pane zvose zvamanditira Ishe, ndinotenda mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa mufaro, kundipa rugare. Pane zvose zvamanditira Ishe, ndinotenda mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa rufaro, kundipa rugare. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Rudo rwenyu haruperi, munondikonera nguva dzose. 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 Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna
wakaita semi. Oh, hallelujah. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.